Makanaka, mambo Jesu. Makanaka, mambo Jesu. Makanaka, mambo Jesu. Mambo Jesu. Mambo Jesu. Mama. Mama. Eat breakfast in. What did you do? Don't you want to breakfast in? It's my son's breakfast. I want to prepare breakfast for my son. Okay. You can hear Gypsy in Mama. Don't worry, you made them no garam, just be a visitor. Right? You can't be the main person. Just be a visitor. It's also my house. It's our house, museum. Anyway. So let me just prepare and that in other salsa. So this is morning. Yes, so Saturday what's it? I know my beers. Dave, I don't have any problem with it. I have no just come really like must be Saturday. Where I will go I will go bigger. Mom, what are you doing? What's breakfast. Mom. Very nice. Mom. Why are you doing this? What pizza? Okay, what's your mom doing? I'm not your holiday. When I'm going to start and then we have provide supper side. Mom. Is it okay? Okay, Dave, what could I man Mazaye for breakfast? No, that was I talk about Zanza. Why would you tell me, Mama? Please, after all these years, you're going to check it out. Boru iki. Who remember like this? Why would you just repeat? Kopi. You are. I'm coming. Let's go right now. 2 minutes. No, Mama, 2 minutes. Okay, we'll talk outside. 2 minutes. I'm coming. No, Mama. Please, let's go outside. Please, baby, I'm sorry. Stop it. Let's go outside, Mama. And if you don't make a breakfast, yeah, just don't do lunch, Mama. Let's do breakfast for me. Please. Don't touch me, Dave. Okay, I'm not going to touch you. Don't Sorry. Don't want to be giants. Okay, you're just going to talk outside. Hey, what are you? Andy. Mama, Chi. Let me, Chi. Let's go. Hey. Oh, where must I do? Where must I do? I want to breakfast. Chi, what must I do? Mango. Mana wenye. It's too much. Mama. What? Mama, what you're doing is not good. So who does it? This is not just my house. I'm by young alone. And just accept it, Mom. Yes, I know you love cooking for me, Mama, but Mom wants to be and that's why I have a mother of this. Sakandos to be ring. You come back shall we? Laura, I just run down kitchen market. Please, bro. Ayo. Kitchen yagi, Ma. Ina ndimbo kanzizeka mukadzika kwaka. Kubva mane gore marorana. Hausikana kuita mari kana kuchinja kubva mimba iyoyi. Ha? Kana shavire nama. No, Mama, msadaro. No. Unofana kutokarora mukadzi nemachete unoziva mucheto yonga wakaomoya kuwesta mari usandibate futi uda kundinyingirira zina basa rika ndinyatsokutaura nezvaka mukadzi kako ikakaka kuwesta mari for nothing kurora mukadzi aneshavire namo izvonokadeuka muzimu macho ndisaimba yandakasiyirwa nababa wako
very big house. I'm staying alone there. Samuro ndiye kumba. No. Samuro ji. Kai ndikumusha kwa. Aiwa, apana kwari kuenda. Ndoti kanogara muchitango ena tutu ndozo ndo. Dave, remember, I'm your mother. I know you're my mother and I love you so much, but I'm just saying kuti imba ndedu handina ngochikisa. Kana ndakachikisa. Ndoranda ndikuda kama. Ndiyaga kujaidza izvo. Ndiyaga kujaidza. Dave, ndandani nzara saka kazoita kadiki. Ndanda kutoridyawo. What did you say? Kupuridzira pane chi papa? KFC baba. KFC. Hapana kana ndumbiri KFC. Mama chimbunzwa ai murora wewe. Mama makwenda kupi koma? Msadaro. Yo wakadza munorora. Wakadza munorora. Ukona mukadzana. Hey baby. Hey. Unshonzwa pisedza. Tunyama uchidzwa. Do tukadzoti nechivhara shavere. Shuhure. Fambidza munotora idzi. Ndichakuparira ipfambidzi. Ndikona munhu ane achema kumba kwangu. Feseka mukadzaka kakangwara kwandukapi. Vanojairika here mama. But ruvengo rwacho kakanyanya, I'm telling you. I'm sorry. Vari kuenda rini? Don't mind him. My words are nabaza nopfuura. This is to us. Vari kuenda rini mama? Chatara now. Maybe today or mangwana, but I think one fun out post that as well. It's okay. So wanyora zvivinganiso pa? Nah, baby, I only know my lipsticks. Next time in Brazil, I have this friend of mine. Yes, but Mama, mutesi. Mukuita sei mama? Ndozo makuitereri mama. Ndoko masiko. No, mama, ndada kuda kudza last time. Pamba park ya pandika. Pamba pedu tutu. And musadaro mama. Mwana wenyu andika. Musatuomesere mama. Mama, this is the last time. Amubata muiti zvamunoita izvo. Mwana wenyu. Chii mama? Chii? Kuti ugazana zvakanaka. Pane chakashata. Are you here? I'm sorry. Siyana naye mama. Taura inini. Ndiri kutaura nemi. Ukunditukisa nemwana wangu? Asitombokutukisa. Hapana chaambotaura. Mwana muchazvara achiita roho. Mwana wato. Mama, kuzvinzwa vari kukesa vana vedu. Mama, musadaro. Nazo muri tamba mangu handisi kufara nazo. Handisi tombofara nazo mama. Chinjai maitiro enga. Ogogoi. Tisikewo kana. Mseguru. Mseguru. Ndakasunga mseguru wangu. Mseguru. Kamwe kuitira tuzungu turimo imomo. Mseguru waitako. Zvanhasi ndauyawo. Unogara ano mazuva ese uchingofurufusha mwana wangu. Mutani? Ndiri kutaura newe. Mambo ndimhoresa? Ndichikumhoreserei? Ndakabva panapa musuno. Iwe wadzoka ndinongogara uri pano uchifurufusha mwana wangu nguva dzese.
regai ndikutaurire pano panoti inini nekuti mwana wangu 9 months ndindakatakura ndizvo zvinokukonzeresa kuti upfeke zvitsvuku izvi. Nerimwe zuva ucharohwa nemheni nazvo izvi. Mheni yacho ndiwe, nekuti mapusisa mwana wangu nemheni dzako iwe. Kuya rakakatakura rusechero uri kuendepi? Kumba kwani kunoitei? Ndakange ndiri panapa last week chaiyo panapa ndikaona vana vakagara zvakanakisisa chaizvo. Ndaona vakanakisisa zvakanakisisa. Waitsvake iko pano ndikatopiwa $20. Musha kune nhamo kufarira $20. $20 mukore uno. Chii chinonzi nhamo? Kushorwa vana vakagarika kudai ndinotofara. Zvavakange vakaita musi wemutsvato chaiwo ndo zvandikaona zviri panapa. Zvinofadza sei izvo? Achapagara. Mama. Wakwana. Achapagara uyu pano. Mama. Ndiri pano. Mama. Ndumbravo. Ini mwana wamera shawa. Ndiri pano. Ndakuzviona. Yokuti mama chiko. Ana David muchatikanganisa. Ndo unogona kuombera. Ino wakambondiombera. Mama ndogara ndikuombera. Iwe kai. Iwe. Mama ndokumbravo. Ziya kwa wakabva. Pane zvatakanganisa tombororigero mama tingonzwisisanawo. Havasiri yase kune mukadzi wako achikutuka bani. Asi wasingosvika nekundituka. Saka indoramba ndakanyarara. Ndinoda kutukwa stereki. Pakanga wachikutuka wadiwa dera. Avanombotukwa. Ikaka ndoka nokufurira. Kachiti mazimhete akarembera. Pfeka zvisina zera newe. Musandidariro muzukuru wangu. Pfeka mhete yakakunda bhodhi kukura. Nonsense. Mama. Don't be mamami. Zvinhu zvekuramba muchingouya muchigara panapa. Zviri kutondirwadza ndakuporomesai. Zvitsvuku zvavakapfeka izvi. Mucharohwa nemheni imi. Kuita sei mama? Aya mai. Pamuchatori papa mbudzi chaidzo. Tombororigero sekuru nezvaitika. Sekuru sori yeyo. Ii mama vaibasa chaidzo. Izvi hazvimboregererwa chete muzukuru. Panotoda kana mbudzi mbiri chaidzo. Tarisa zvakaitwa magirazi angu. Ndekwadhokotera ka. Sekuru mulauja chini. Ndinotoda ari mazai chaiwo. Chingwa chine mazai chaiwo. Alright, sekuru. Zvawaindiitira ndiri kumusha. Alright, sekuru. Iwe muzukuru ndakuregerera. Mama wako vanofanira kuipa mbudzi mbiri. Wakapodza kangu aka ndichitaura namukuru wangu nekuda kwekuti tikasagona kuunganidza dzimba dzevana dzinofara kana tatovasikira kudai tavaisira mumvuri wokuti vasare vachigara zvakanaka. Nekuda kwokuti kana tatosika ini nemukurungai wangu tuve tinobatana tiita chinhu chinoratidza kuti mhuri dzinoumbiridzwa kuti vagare zvakanaka. Pamuchato pakaitika zvinodadisa. Ndo zvatinenge tida kuti zvirambe zvakaita izvozvo. Nekuda kwokuti kagariro kari kuita mhuri yedu
yakanaka chaizvo asi hatisi kuda kuti vazoti uyu kwake varambe vakangoita zvavakaita izvi nekuti pese pandinouya panapa ndinofara chaizvo. Unotaura nani wewe? Ndiri kutaura nena Mukurungai kuti zvatauya kudai tofugidzira vana vedu voramba vachigara zvakanaka kubva kumuchato kwavakaita. Hamuona kuti vari kugara zvinotonakidza chaizvo. Ndozvavanenge pano. Ndozvandati ndiningirikirane nemi kuti iwe mudhara iwe kai pouya pano wamwana pfungwa dzei handiti wati wakasenderwa vhidhiyo hati wauda kundirova vhidhiyo zvandiri kuda izvo. Vhidhiyo iroro randakasenderwa ndiro randaida kubatai but ndakazongoona kuti hazviite manje tinenge takutoratidza vana picture yakasata nokuda kwekuti imimi chinhu chiri kunetsa pamuri munongogara muri kundinowedza fodya iyo mani dzimai fodya iyo munongogara makapfeka zvitsvuku kana kuti ndio zvinokukonzeresai kudaro here ndio zvatinotsvaka kuti chii fodya iyi chiregai ndikutaurirei ini pano handibve nokuti pano pamba pemwana wangu iwe mudhara iwewe ndio ungatobva nekuti mwana wako akabva kumusha kwedu asina kana chinhu kuya kuzoti zivha pamba pemwana wangu handitongerwe musha nemutorwa mazvinzwa muri kuzvinda zvandikutaura kana zviri zvaini newe tinofanira kutopedzerana zvamataura zvaunoda ndozvandoda zvinozondoda zvokuita pamusha pangu inini pana pamusha pangu pamba pemwana wangu vana sanyara murume mukuru bvirei uko nonsense ndiende hapana kwandoende ndienda kubifu gara pano todzika midzi pano kusvika kaenda kamuroreka murara munomu last time ndakudza kuti chiora wakati chi munoma zviti kuti murara munomu anorara nemukadzi wangu sadi aiwa no mama no murara murara kitchen ma please no murara respect our privacy this is our room inda munorara kitchen kumama this is room yangu nemukadzi wangu respect our privacy bed akumba ndakudza mama kuti we don't have space autaura nini uchidaro utaura nini zvakanaka sorry kumbire zvakanaka kuti zvokuda kuti nditi kuda kuonerwa ndingamukadzi kako ndinotoparara makuenda futi ore ndikumbira kunorara kukicheni ndikumbire zvakanaka alright ande ndikamuka ndichirwadziwa nemabhonzi mangwana unondisa kwachiremba yeah ndokwanisa ande good night mom what let's go ndikira kufurire ngata ande Marabu. Jomba mandu mundirare mo. Maharaga indare. Muruna bude kwa mnapenda kwawe. Kana ndini ningafambi neusiku fanika ndinonziya handisi kubva pamba hada tinotora ndikamudharaga ndio zviripo vana veduka nyimba yavainayo idiki saka hapana ngarare achifamba neusiku ini ndichivarira iuko kuitira kuti tiningirike tiite kuti vana vedu mashura kuwarira mai apo asaidimani ndozvinoitwa here ndiite izvozve aiwa warirai apa kana munokanganisa vana munosvika vana vachiningirika vachiningirika kutesiikwa munokanganisa vana imimi muchiona kuti vana vedu havasati vachanosumuka tiri kutoka kuti vana vedu vasumuke musamutse mwana vana vane vanoda kurara
Inga uchida kutora zvakadaro. Ndakataura kudhara ndakakunzwa kuti unorara muno mazuva ese muno. Excuse me. Hapana excuse. Hapana excuse. Please, David. Hapana excuse. Aiwa. Ndiri kunzwa kuti kurara pano mazuva ese achirara muno mune vana kanganisa vana vakaita muchato. Vana vakaita muchato wavo wakanaka. Woda kupfudzwa naye makakotorapi zvokuti unorara mba munorara muno. Where's the son? She's agreed to go now. Yeah, boy. Chi. Mom's out of mom's of course in my own, but I understand. Okona chi mningina. Ini manzi kanda kaita nditike. My new house Huh? What problem with can they would set account on the mako. So I'm going to find out on Tanangura could work with us say mama. And I think we are good with a mama. To write it to Tangai. Awaswavatomoodi totally wozi anjazundu irase kulezi yacho inoyauvuti itos madrama zvezvanga kutomudza fight ndendo irasendo totarisana sei right nemaindos azvibude makuna kwewewe wakambotrai kutaura nawo mboonesawo kuti amuzoona isosososorora wenu bozi andi makachata kaizvo unosaita zviziva kuti ndo takachata kamba muzava yangopresa nyamwana izvezvika pane bata takatorara tinalora mbanga tori pamubhedha wakutongosvika nekutongovhura mablankets vachitongomudza noise nekulezi alora saka inini zvinozvo zviri kutondistresa izvo handisitomboziva ndoita sei saka ivo vanenge vachiti zvoni mwana wacho anoendwa sei kana ivo vachikupindira imuma mumzima wani vati kokumboindejoamwana ukama ndosaka ndatokudedza imbombota achimbotonyara wakutona nako munombowirirana wana momzi makamboonesawo tinowirirana munoziva kuti ndimukoma wangu ega ndakato aunoziva momzi kweyomenera rudo vari pakashata momzi sakwakoneza but ndida kutotsvaga handombotrai kutaura navo tongowanzwa kuti one momzi kazvo makuita muroora manje haazoite se haazozonongoke kusekuru futi kusekuru chichakwa sekuru ndovamwasiri kubva pane bati takambonetsana vavambomusana lora mani lora kutora mavhidhio akusenderawo sekuru akuyo vari muchika apa pasha saka kulezi ndakambozama wada kutaura navo tinzwisane but mumza vanongoramba vachimwa avarodo havasitomuda pana saka ndoita sema aiwa iwo maini ndoita kufanira kutaura nawo toaudzwa kuti kana chinge manetsana ndika zvinofanira kuperera penyu mumhamenyu bhoza kapesa dzakupindiwa nedzimwe nyika ka zvinopesera zvakutosvika kuti atisogopashata izvozvi zvindozvisiva izvozvakambokuti sesei vanofara here tinofara kuti kuti ziva here sekuru ndada kukanganwa sekuru makakaropa muchato pepe kudai ukaona munhu kamwe chete ndakudze sekuru ndakapfeka suti imwe yakaita bluso hamuna kuona here handiti papa painzi wapera chichi papa tininga ndakazomutenga waplazi mari ndakuziva muzukuru pai wakaiti kusumudza muchato ndiko kunonzi kusumudza ndaona batapegi mafunga asi aiwa sekuru ndo vakuenda vakuenda nezuro saka mama varipo spesi yacho idiki saka sekuru vangu vati arega ndiendi ozokuona neimwe nguva no problem handisi kuona kukwirira pakona apa nayo apa pana red driver tifambise sekuru thank you bamkuru thank you bamkuru thank you waita basa muzukuru kule ndikuperekedzeka but kule unaikani pana
ndomukoma wangu koma nangandudza naye but ndondowati seguru saka ndatoya panapa todzigadzirisa panokone kusiya iyo kwandika chidzoka panapa toona mama tonoti taura kuti chii tingabude nechii atene mwanangu tinoda kuramba takangombiridza imba isunguke inga yakanakidza pamuchato zozoti pakadai vanhu otozonzwa ndisiseka kabhegi kangu muzukuru aita basa muzukuru hapana pari right komana ndanyadzanga achindudza saka ndangonosiya sekura ndikatsoka tikorokoro no tingawirana zvipi ndipe mwana wangu unopadekera ndipe mfana wangu ka ndinoita nyaya dzinazira nini Dave. Hey Laura, how are you sweetheart? Tell me my shops. Today I'm going to cook for you a nice dish. Cook for me? Yes. Not for Dave. Dave? What about you? Okay. Alright, thanks Mama. See you. Okay, Mom. I love you. Oh, I love you so much. Thank you, Mama. Okay. Vatotenga izvezvi kutiva chokwadi vatoona imi vaona imimi aiwe kana alright next time pavanozvita tongokutorirai video handapa mauya nhasi toti after 5 days mubvunzo kuti vanenge vachiri panapa serious no serious Ngoma. Uchazokutora tonyatsotaura ngoma.